Right. Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHarare 263 pari pandokuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri mutsva uchiri munyowani kutanga kusvika panapa this YouTube channel, chandinokukumbira ndechekuti usubscribe utina on the notification bell kuitira kuti pese pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka please make sure to subscribe watena on the notification bell. Muri Zimbabwe first update yandinayo update iyo iri kuenderana na Prophet W Walter Magaya. Update iyo yemwana wavo atengerwa mota Lexus ya 2026 zvichireva kuti ibrand new car yakagadzirwa mugore rinoiri ra2026 Lexus yemuna 2026 abva apiwa ne$50,000 yekuti iwewe wakasarudza kufamba munzira dzamundara saka unasarudza kufamba munzira dzakanaka dzikwamwari idzi chipo chako icho. Muri Zimbabwe zvinofadza, zvinonakidza, zvinovengwa nevaroi. Atingoti congratulations kune mwana wa Prophet Walter Magaya in the comment section. Ndiye ari kubuda pa PK apapo nababa vake zve uyo mudiki wacho vazhinji vanomuziva. Next update iyo inorwadza, inosirisa, yandidzimba moyo zvikuru. Ende muri Zimbabwe kunze kune varoi, kune vanhu vasingade chakanaka. Pane mukadzi uyo akabva ku UK, pane mavideos andakatomboona pa TikTok nditoti aiwa zvinofadza, zvinovengwa nevaroi, achisurprise mai vake kuti aiwa ndadzoka kubva ku UK ndauya mama farai. But zvisinei avafadza kuti auya anga akauyira kuzochata iye mukoti nemurume wake waida kuchata naye kuti vazodzokera vese kuti ku UK. Muri Zimbabwe hazvina kuzoita semafungiro avaizviita. Nyaya inorwadza. Ada kusiya muchinzwa audio. Wapedza kuzwa audio yona kuti rest in peace in the comment section. Padutse paronzi paKrista, saka ukuona zvakaitika. Tiri mufeso yakarasika paTrabablas, aifanira kuenda nerodhi yepaTrabablas yetinobudira kudenora. Saka ikabva pari straight kwabva tabudira kwaboka. Saka aida kuti asvika paKrista paipeva aita U-turn kuti angita kudzokera kutown, if you are getting the sense. Kuti awane kunopinda kumberi kwanga tapfurira. Saka paKrista pavanomira police zvakaitika taibva shamwari yangu yakachata mukoti because akadzoka kubva ku-UK last week. Saka angauya kuzochata kuti awane kutora mukomana wake amuise pavhiza rake vaende vese. Saka tabva kukoti pai takaita indrive tatopfuura kuTrabablas kubva tapfuura panonzi paboka so tapadutse panonzi paKrista. Saka ukuona zvakaitika, tiri papolisi yaitomisa mota. Saka taida kuti tiende kune imwe road. Saka mupurisa akabva asimudza mboma zvezvekuti anga aiti mota yedu ngaimire, of which driver wedu mhenura nakoneri kwakune kombi yaive ichimhanya. Driver wedu kangosvika achingopinda, when driver which means driver wedu akakata kombi. Kwabva tarohwa nekombi iya mota yakspina ikarola ikatorova mumwe mupurisa yamira. Saka payakamira yakarova kusaidi kwanga ndiri because ndandiri kumberi, nekusaidi kwakuna Niko wanga ari kumashure muchati, nefeso wake wanga ari pakati, nabest boy wacho ndanga ari kunze kumakusaidi uko. Saka kusaidi kwanga ndiri naNiko ndo kwakabva kwarohwa nekombi. Saka nguva yakamira inini ndaedza kuvhura dhoo, rairamba kuvhura because papaita impact kasa dhoo ranga rakusavhurika. Polisi yaitomisa mota. Saka pandatanga kuti ndibatsireiwo ndaburitswa nekudhoo rekunze uku rekwadriver. Driver haana mbokwara, even best boy wake haana kukwara, best boy wemuchati. Kwabva ndazviwiwa vabuditsa vamwe. Saka nguva iyoyo unoziyana amene anotoziva kuti neconfusion irowati. Nguva ichida kutanga kutsvaka kuti maspects angu aripi, ndaenda kusamaona, handina kutozombomaona up to now. Ndofunga paiskidha mota payakabuda here nepawinda handizivi. Pandatoona kuti kadzifuta ndichamafona, pandatanga kuti mafoni angu because nguva yakaskidha mota ndakabata foni yangu. Saka inenge yakabva handimbozoti yakazoenda
kubhuti sei because ndakazobutswa kubhuti. Saka vanhu vese vakabva panze but inini ndaingotsvaga mafoni evanhu nemabhegi. Pandawana mafoni emunhu wese vanhu namabhegi. Saka nguva inoenda kusheka vanhu vakuti ngagare pasi vakagariswa pasi. Saka patotanga Sandra pakabudiswa ndidzi ndiye aichapa akabudiswa achito aitozviitira weti even murume wacho futi aitozviitira weti panguva iyoyo pavabudiswa vese. Sandra vangorariswa pasi nguva yanga atoripo but aingoti ndibatsireiwo ndakufa pakafonera ambulance yakatora 10 kuti ivepi pavazongota musi mukomana anga nemota yake moso vangoti vapinze mota mangusa mota yake inge iri probox vaita zvekurarisa siti rekumashure rere vararisa vanhu kumashure ikoko vataenda parutsanana pakliniki parutsanana kurutsanana vatabva vatongosvika havana mbotipinza mukati vakangovhura bhuti vavaona vanhu pauti izvi hazviiti izvi endai kugomo. Sangwai takaenda kugomo mota munhu wese aingofamba achingochema nepake because anonodze mahambu anenge achigudzura anenge achiita sei. Saka musikana aingochema achingoti kundikwadza pakabudiswa ndidzi ndiye aichapa mufesi achingoti kundikwadza nekuwa achichemaoni zvake ndaichemaoni zvangu. Tasvika pagomo vataendeswa kuma-emergency rooms tokatasvika tibva taendeswa. Saka patakasvitswa ikoko Sandra angatori mupenyu but aingoti Niko AOC ndibatewo ruoko ndozvaingoita tichibva tatati tikukwanisa kubata ruoko tikurwadziwa mufesi wachona achikuturwadziwa kani Niko. Saka Niko akatyoka gumbo pachikoka shaya. Saka shaya dzake dzodaswa masimbi and then gumbo rake doswa masimbi. The husband wemuchati akatyoka nzi pelvis neshoulder. Saka pakudiwa masimbi futi ezvewo. Saka anga chitonzi the husband akanonokerwa anoremara kana kuti haichanzisi kuti afe because akatori pacritical. Saka ini ndakakwara kumaribs uku kwandakarohwa mufesi pachingoti kundikwandanziriko izvi zvinyange zvekutofamba kwakutondinetsa. Saka nezopariro pakazara mazivanhu. Saka tadambomira line retoma x-ray. Saka ndakabva ndabaiwa mainjection ndapiwa mapills. Saka nasida kuita ma-x-ray nemascan. Saka Niko takamusiya ariko angori muward emergency mufesi tangomusiya ari muward emergency. Sandra akabva azofa ndozvakaitika ndanziriko izvi zvinyange zvekutofamba kwakutondinetsa. Last update iyo yabuda nepachechi paprofeti Miracle Paul. Apa ndine zvakawanda kana kutapudza da kuti munzwe zvizere, inzwai zvizere ende pedzai video. Much love. Makadini ko wasikana. Tipedu makadiyo. Ndakukubvunza inyaya chiri kunetsa. Ndawira nawe murume wangu anotakaenda kubasa anorwara. Saka indatambura. Man of God, I'm here because of my husband. Whenever he gets some work to do or he goes to work, he gets sick. So I'm struggling. Can you please help me? There are rules wherever you go. You need to be very careful with the rules. Kune mitemo kwese kwa muchaenda hama zangu. Mungwarire mitemo yekwa muchaenda. Pangawe pamusha, pamaroorwa, kune mitemo. Musazosvika uda kuisa mitemo yenyu munotambudza. Pangawe pamabasa pamuchaenda, kune mitemo. Musazosvika uda kudzvara mitemo yenyu kumabasa kwamaenda unozotambudzika. Hakungashandiki, hakungagariki. Kungawe kwa muchanorora kune mitemo. Usazosvika uda unoisa mitemo yako kwavaroora. Haungatogari zvakanaka nemudzimai wako. Muremekedze mitemo yepese pamadini pamaenda. Makakuwadzisa murume nenyaya yokuramba mutemo. You put your husband in danger just because of not following the rules. Vana amai regai ndidzokorodzi. Kwa muchanororwa kune mitemo. Musazosvika muchida kuchinja mitemo yekwamaroorwa. Marriage yoyo hautoigara zvakanaka. Ukada kutadza kugara zvakanaka pasi pano
enda unoedza kuchinja mutemo wekwawakarorwa. Ukada kutadza ugara zvakanaka pasi pano nemurume wako, edza kuda kunochinja mitemo yekwawakadii kwawarorwa, ndipo uchaona kuti ugare zvakanaka. Ukada kutadza ugara zvakanaka nemudzimai wako, edza kuda kuchinja mitemo yekwawarora, ndipo uchaona kuti akugarike zvakadii zvakanaka. Kwatabva kune mutemo, kwamuchaenda kune mutemo. Mungwarire mitemo. Haikona kupikisa mitemo yepawasvika. Kada kupfura zvakanaka, haikona kupikisa chi? Paimwe nguva so yaunofana kunge uchienda, unopedzisira waakurwa nemitemo iyayi instead yekuproceda nelife yako. Vanhu vazhinji vari kukundikana mitemo, mavanoroorwa, mavanonogara, mavanomboloja, mavanoshanda, vari kusvika vachikundikana mitemo. Upedzisira waakurwa nemitemo iya. Nemumaguta mavanogara, nemavada kumboita mabhizinesi nechichi, vanhu vazhinji vari kusvika kuda kunopikisana nemitemo yepavanenge vaenda. Musazopikisa vatendi. Ukada kupfuura zvakanaka usingade kupedzerwa nguva, pese pawasvika usapikise chi? Mutemo. Kana mutemo uchiti one way, ziva kuti one way. Usada kuzoitora sechi? Se two way. Unopedzisira wanonoka kusvika kwauri kuenda because waakurwa nemutemo wenzvimbo. Tine vari pano vari kufungidzira kuti vari kuroiwa, izvo kungorwa nemitemo yechi? Nzvimbo. Usarwa nemitemo dzenzvimbo. Atendi. Jesu haana kurwa nemitemo dzenzvimbo. Paaisvika pachinzi panapa paroda kuti mubhadhare imimi, pada kubhadharwa panapa. Tax. Peter enda unoredza. Haana kumborwa nemitemo dzenzvimbo. Dambudziko renyu vatendi nhasi munoda kushandisa Jesu kurwisa mitemo dzechi? Dzenzvimbo. Munoda kushandisa anointing kurwisa mitemo dzechi? Dzenzvimbo. Wakaenda kunoroorwa, unoda kushandisa anointing yekunokontrora tezvara. Saka uchapedzera wati kunamata hakusi kudii? Hakusi kushanda. Because uri kuuya kuchechi kuzotora anointing yekuda kuti unokontrora tezvara, yekuda kuti unokontrora amezvara. Kune mitemo muchirarama dzepese pamaenda. Chero parengi pane mitemo yacho. Ukada kupapfura zvakanaka, remekedza mitemo yawo papi? Parengi ipapo. Mapanzwisisa ka? Mitemo dzenzvimbo, nemitemo dzemukugara, nemitemo dzekwatakaroora, nemitemo dzekwatakaroorwa dzatambudza hama zhinji dziri pano. Zvekuti mumwe ari kutofungidzira kuti ndakawengwa, mumwe ari kutofungidzira kuti zvakati. Mitemo dzenzvimbo. Kana ukasvika pakampani yevanhu, vanhu vakatokutaurira kuti mudhoo umwe hamupindwe, wewe ukada kuzopinda imomo uchatadza kushanda. Kana ukasvika pakampani yevanhu vachiti takupa basa, asi panapa hatisi kuda kuona vanhu na 4, ibva watotiza kana 4 dzaakudi dzakwana. You came into this family. Makapinda mumuri. Now you changed the narrative. You want to try and change the narrative of the family. Muda kuedza kuchinja muri iyi. You told your husband that I cannot build where your father is telling you to build. There is this issue of stand. The issue of stand. Back home. Rural home. Takapiwa pokuti tivake, saka mhuri yanga yakawanda. Baba ndobva ati ndatichinje tipuwe pedu, vata vakachi pedu. It's true, man of God. We were given somewhere to build, but we didn't build there. You are the one. Don't say somewhere else. You are the one who said to your husband, I cannot live there. Ndimi makati baba atikwanise kunoka. Ndobva manotsvaga imwe nzvimbo kwa umwe sabhuku. Pamaenda kwa sabhuku mhiri uko. Hazvina kufadza vatezvara. Vatezvara vanoti iwe apa, iwe apa, iwe apa, iwe apa. Iwo bva wajamba patakupa apa. Waakurwa nemitemo dzemhuri. Enda hako uchadzoka uchiona kuti muri wakuru. Kungopinda basa chete arwara.
kana ari pamba arware pamakanoaka ipo paya kuwindow uko muchere pasi pane kapu yakaiswa ipapo Where you built your house, if you go and kachera ipapo ndakachera muchaona kapu there is a yeplastic cup that is beneath there. yakavharwa nedhaga asi pasi apa ine zvinhu zvindonge marasha charcoal. kapu iyoyoyo murume wenyu achatangawo kushanda. If you Kana bring that zvadaro cup here, your husband will start working. mochidzoka kuna tezvara zvine uchenjeri Then you go back to your moti grandfather, baba waive hudiki ndoda kupa wisdom. ask for forgiveness. Zvataona isusu taane vana vakomana mungachititendera here kuwaka papi paya kana zvazosununguka isusu togara apa panyowani patakapa tozopawo chi mwana wedu. Aiwa zvichafadza tezvara notenda mapaonaka kunyangwe musingapade imi michidzokai kuti taane vana vakomana mutiregerere baba. Takaramba nzvimbo nehudiki taakuona kuti nesu taita vana chi vakomana saka vari kukura vanozodawo pawo mushatsi. Mungachatitendera here kutora nzvimbo iya tiipewo chi mwana wedu mukomana. Asi pari zvino hedu zvinhu asati zvabatana munongotengawo kana tumarata tumo unogadzika papi kuti tezvara wanguona kuti unorwa nemunhu asina kwaakuenda wokuti makore mashoma azorora. Zvinoda wisdom. notenda Mapanzwisaka? Mukaona vanhu vese vari kujarwa vachijarwa ndo tezvara wenyu zvaari kuda saka anoziva kuti muchadzoka. Ende mabviri amakaita aya yekuti iwe tambokupa pokugara ubva waenda kumhiri kwasabhuku kumhiri uko kulaiti uko ukauya iwe unoita zvinhu zvako wodzokera Harare unogara pasi. Dai wanga uri mumwe uchiti ukasvika kubooster uko wouya womboti makadichi iwe manje wobva wazviita iwe chamakoya tinozokucherera kapu. Kapu ndo inozokumonita manje pese pawauya. Saka mapindawo mumusha mai handitika muchiona mitemo iripo musingafarire kuda kugara munobva zvine uchenjeri. Haikona zvamakaita zvikuti ini zvikuti baba wako tigare apa munoparira vana hondo. Vana venyu vanobatwa futi nazvo zvemadzinza munofanira matarisa kuti aipo pano pari kunzi tigare panapa pakamira sei. Mumbomhanyawo muchibvunza kuti patinongomanikidzwa kunzi wakai ko tikasawaka zvinouya kwatiri. Mopiwa wisdom muone vanhu vemweya kuti vachiendai munodai muri kuona maigona kunge makatopawaka zvenyu musingapagare mubva manowaka futi pamwe pamunodii pamunogara muti aiwa tawaka ndaamuri yedu iri kudii iri kukura vana vari kukura saka tangogara tadii tawaka. Mazvinzwa ka saka tauya baba kwamuri kuti mutibatsirewo. ndoda kuti muromo wenyu muudzore bichana pavana ozi musaramba muchiparidza kuipa kwatezvara pavazukuru nekuipa kwehama dzekwamakaroorwa. Vana ava vazobatana nehama dzavo. Paridzai Jesu kuti vana vangu kana moenda endai nani naJesu musavabvisa pakati pehama dzavo. Munotovaparira hondo hombe ramangwana. Vaudzei kuti vana vangu kwenyu kwakaoma endai naJesu. Haikona kuvatsaura pakati pehama dzavo. Ngatinamachirei amai. Ndinonamata muzita rako Ishe Jesu Kristu. Nasi ndinosunungura murume wavo kuti akomborerwe nemuzita renyu imi Mwari wokudenga. Uye nenyasha dzenyu dzivaropafadze nekuvaitirawo zvitsvene. Ndinoda kuti murume wavo asaramba achirwara uye chikapu chakachererwa pasi chinofukunurika uye chioneke. Uye navo vatore soko riri pano rekunoyanana nedzimwe hama. Mazita yenyu Ishe Jesu Kristu muponesi. Amen.